Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, ulepo pamsiwo, Hallelujah, unde ari pamsiwo. Živone soze kuguya, zino zireko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unde o pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tindomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shailet Chakabveyo ndovari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri muranda wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi iri kuta ine musoro wenyaya yokuti kuuya sembavha. Kuuya sembavha. Tikutaura pamusoro pekudzoka kwaKristu, kuuya kwaKristu. Saka tine musoro wenyaya yokuti kuuya sembavha. Regai vabetera vatitungamirire pahurukuro yakanaka iyi. Toda kubva tatanga nekuverenga mubhaibheri kuna Matthew chapter 24 verse ya 36 kuti iparure hurukuro yedu yanhasi. Matthew chapter 24 verse ndeya 36. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unozviziva, kunyangwe vatumwa vokudenga, kunyangwe mwanakomana, asi Baba voga. Muzvidzidzo zvekumashure chatakambodzidza kumashure uko, bhaibheri rakaisa pachena rikatotiyambira kuti tisaite dambudziko rakamboita vaFarisi rekuti zviripo zvaitooneka kunongedzera kuti muponesi wavo ndiye Jesu aitorarama. Vakatadza kumugashira nekuti dambudziko raingovapo nderekuti vaiva zviverenga asi vakatadza kungobatanidza nezvavakuona. Saka muzvidzidzo zviri kumashure bhaibheri rakaisa pachena zviratidzo zvinotonongedzera kupera kwaita nguva yenyika ino, zvinonongedzera kuti Jesu apadyo kuuya. But bhaibheri radaro futi ndo rabva rataura paverengwa namufundisi richiti asi kana uri musi wacho chaiwo, hanzi iwoyo hauna anoziva, kunyange nevatumwa vaMwari. Iwe uri kuti here muranda washe, nekuti kune vaparidzika nevadzidzisi vanototaura date kuti ari kuuya musi wakati. Ya, zvinhu zvinowanikwa mukurarama kwatiri kurarama. Asi bhaibheri zvariri kuburitsa apa riri kutoti kuito hako kuri kuitwa hachisi chokwadi. Hachistori chokwadi zvekuti patatoverenga Mateo 24 verse 36 vateereri, haisipo kutsvaga daka nekwawakambonzwa kuchitaurwa madheta achauya Kristu nemamwe ari mberi kana mamwe akatopfuura. Vhesi harisi kutsvaga daka, but riri kungopa chenjedzo kuti kunyange zvikazouya makore anoteera mberi paina ari kutoti dheti racho rakadai, uri kubva watongodzibva watongoziva kuti aiwa inyayawo dzemusoro wemunhu. Saka hachizi chokwadi chakadaro zvekuti kaunhu kakadaro kakatoramba kachitongowanika kane kachitoratidza kuti hakabve mushoko raMwari. Saka vateereri, nyika ino iri kunoguma, the second coming of Christ is just about. Asi bhaibheri kubva rati musi wacho chaiwo hauna anoziva, hapana akaudzwa naMwari, hapana. Pariri kuti kunyange vatumwa riri kuedza kutoreva kuti imimi mufundisi hamugoni kuzokaruka muchitipinza chechi
mototi ndakaudzwa nengirozi yaMwari Idzi yakanditi dheti rakati pari kutonzi hapazive. Ende mukutsanangura kwaita Bhaibheri mamboona kuti ratichi riri kutoti naiye Kristu kureva kuti Jesu ari kuti inini musandibvunze because handina kutoudzwa exactly. Ari kutoti baba havana kundiudza. Alright. Saka hazvizoite kuti mimi mufundisi mutoti ndakaudzwa inini naJesu wacho. Hatigone kuramba kutaurirana kwenyu naJesu. But Jesu ari kutoti panyaya yewedu ndiye excuse iyo. Handina kutoudzwawo nababa. But hazvisi kuramba pfungwa yekuti nyika ino iri kunoguma. Alright. Ende hazvisi kuramba kuti zviratidzo zviri kuratidza kuti nguva yacho yakunopera. Alright. Saka toda kuti tienderere mberi nechidzidzo. Ndoda kuti muerenge pana Mateo 24 ye. Chiverengai kubva verse 37 musvike pavhesi ya 39. Mateo 24 verse 37 kuenda pa39. Sapamazuva aNoa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika, vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka, vasingazive, kusvikira mvura zhinji yauya ikavabvisa vose. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Bhaibheri panapa riri kuda kuramba richitibatsira isusu vateereri kuti parati hakuna anoziva nguva, nyaya yacho ikangosiyiwa yakadaro mufundisi inonetsa. Saka rabva ratsvaga muenzaniso wekutibatsira kuti tinyatsoziva kuti maitikiro hazvichanyatsoita pachauya Jesu apa zvichadi, but ratanga ratoti kudheti please musatambireko, hakuna anoziva. But riri kubva razotiwo asi hazvisi kubva zvareva kuti saka tongoti ameno hazvizikana. Rabva razoendera rikati aiwa kuri kwekuti henyu munoda kunyatsova vakachenjera panyaya. Ongororai maitikiro azvaita nguva yaNoa. Murove pawakazouya vachizoparadzwa, vaisaziva havo dheti, but hanzi kaitikiro kazvakaita kayake ndo maitikiro futi hazvichaita pachauya Kristu. Pari kujeka ka pari kunzi vaidya vainwa vachiroorana, hapana chakaipa pakudya nekunwa, hapana. Asi zviri kuratidza kuti vanhu vaingoona life ichingoenda mberi as usual. It was business as usual. Life yaingoramba ichikondinya. Saka ndozviri kutonzwawo zveshuwa life ichatoramba ichikondinya. Kunyange tikaparidzwa nomuti upi tiri muno mustudio muchitonzwa, hazvisi kuzomisa kuenderera mberi kweupenyu. But hanzi sezvazvaingoita mazuva ano zvichiita kunge zviri kuenderera kudaro, but murove waitoswedera. Zvichiita kunge pasina chiri kuuya. Zvichiita kunge pasina chiri kuuya because pavaitoraramaka hakuna chaifuma chiriko chekuti vanhu vaedze kuti zvinhu zvashata. In terms of kungokondinya kweupenyu kuyaka hapana chairatidza kunge chachinja. Saka hanzi ndo zvazvichaita Kristu akuda kunouya. Ngatingoona mundima shoma kuti chii chainyatsoitika munguva yaNoa. Genesis chapter 6 verse ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Genesis 6 verse 1 kuenda pa3. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana. Vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyama hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Panapa Bhaibheri riri kuti rimwe dambudziko riri kutaurwa neBhaibheri rinenge rine chekuita nekuroorana pastor. Patsanangure apa mvura. Pari kunzi vanakomana vaMwari vakaona vanasikana vevanhu. Right. Paita maboka maviri apa. Vese vanhu ava vakasikwa naMwari. Right. Asi nesarudzo kune vamwe vakaberekerwa muimba yaipikisana naMwari. Veimba yekwakaini. Ndo vanonzi vanasikana vevanhu. Koita vari kunzi vanakomana vaMwari ndo vakabuda nekumba kwaSeti. Kana vanodzidza Bhaibheri vachitsanangura, pakwaSeti yanga iri imba yaMwari. But pakunoroora manje vaya vaive neukama naMwari vakanoroora kuvana vekuimba yekwakaini nekuda kwongoti vaona runako rwakanyanya. Vakaona kuti vakanaka. Havana kukoshesa kuziva Mwari. Saka zvese zvinoitika pakadhivaniswa zvinhu zviviri, kapu yemvura inopisa
nekape mvura inotonhora yanga ichitonhora inokwidzwa temburicha yodziya inotidziya yanga ichipisa inopombodzwa yodzika youya pakudziya saka ndo zvazvinoita manje pakuti vanga vachipisa muna Mwari vasangana nevakatonhora muna Mwari saka ava vanoburutswa pakutya Mwari ndo zvakawedzera huipi panyika kusvikira Mwari azoti nyika yakusemedzesa. But chinhu chakadaro mufundisi chingasvika here pakuti Mwari atosvika pakuti ndakumbova pa 120 years ndimboona kuti pane shanduko here kakungororana chete pasi akuzi matangira aita bhaibheri apa randivhundutsa kuti nyaya yakadare ingape Mwari shungu here akusi kungororana chete betere because unoona zvinoitika amai kana mwana akanetsa akachema zviya avangoimbe dzedzese vanoimba dziri muropa ravo ndo zvavanomuimbira andizvazvonaka kureva kuti mwana chero kubva ari mudiki anoiswa chitenderi chaamai saka vana vavo kwaKaini ndokwaitorwa asikana hanzi vanga vakanaka runako rwekunze ndo vakatanga kudyara muvana kana matiro kekwaKaini kekushaya hanya naMwari. Alright. Saka Mwari akazoti nyika iri kuramba ichingosviba saka dziri kunzi ndova pa 120 years guys ndo dzakanga arayira Noah kuti avake areka because yakatora 120 years ichivakwa zvikanzi pa 120 years apa achinja anoponeswa anenge arambawo anodya muchiresa saka kureva kuti vateereri kunyange zviri kuita kunge tatsauka pachidzidzo chedu chatinacho zviri kuratidza nyaya yekuroorana inoda kuisa pfungwa unyatsofunga kuti nyaya yangu yakamira sei haisi nyaya yekungoti is my boyfriend is my girlfriend pasiri kunyatsoonekwa kuti uri kuita neuchenjeri chimwe chaitika nguva iverengai vhesi ya5 kusvika pa7 Genesis 6 verse 5 kuenda pa7 zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzese. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Chimwe chiri kubuda chiri kuratidza kuti Mwari ari kuzvidemba pamusoro pacho hanzi vanhu avaifunga zvakashata nguva dzese. My evil thoughts. But pane dambudziko here pastor kuti haunako kuzoita chinhu chacho ungochingofunga because ava ndofunga chazoipa hanzi vaingofunga zvakaipa continually. Takamboidzidza mune chimwe chidzidzo chatakaita munguva dzakapfuura kuti chinonzi chitema naMwari, unzwa Jesu aitaura kuna Mateo kuti zvainzi musaite upombwe, asi ndinoti ukangofunga bedzi mumwoyo mako kuchiwa mukadzi kudenga watonyorwa kuti wapomba. Saka mukufunga imomo zvisina kuzowanirwa mukana wokuzvisa into action, kudenga vanotoregister kuti uyu akaita chekuti nechekuti nechekuti. Saka vanhu vaitoita zvitema asi vasingazviite practically zvichiitika mupfungwa. Ende Mwari wozvidemba kuti nyika yawa. But vhesi redu manje rati sezvazvaita nguva yaNoa handizvo zvazviri kuita zvino. Muri kureva here kuti kwete kuti kuaccuse vateereri vedu kuti zvinogona kudaro here kuti mupfungwa dzevanhu muri kuitwa zvivi zvakawanda? Zvinezvi vanhu vaakutobatsirwa kana technology painzi ruzivo ruchawanda pepe because munhu ari mumba make asina kutombobuda pafoni chedzo itoti foni turiko mazuva ano twakadzidza kuti munhu anenge achiona zvinonyangadza, achiona vanhu vakashama, achiona vanhu vari kuita zvinhu zvisina hunhu ipapo. Saka paanobva ipapoka murangariro wake unenge watosviba. But zvingabva zvanyatsoshungurudza Mwari kudaro because mubhaibheri Mwari ari kubva anzi akava neshungu. Mwari anovenga chitema chakashata chese Mwari anovenga. Chimwe chaitika mazuva aya, verengai vhesi ya11 kusvika pa12 iGenesis 6 iri kuverengwa namufundisi. Vhesi 11 na 12. Nyika yakanga yakavora pamberi paMwari, nyika yakanga izere nokumanikidza. Mwari akaona nyika kuti yakavora nokuti vanhu vose vakanga vavodza mufambiro wavo panyika. Nyika iri kunzi yenge yaora, ndo matsananguriro angoita bhaibheri. Ndofunga tongosiyo zvakadaro. Hanzi nekuti kwazara kumanikidza, kudzvinyirirana neviolence. Yes. Ende nyika ichinzi yaora, ndofunga vateereri patinotongoti kuora munotonzwisa kuti kuora kwemango dziri mugombero, kuora kwehunhu, kufumuka zvakada. Saka chimiro ichi ndo chiri kunzi naJesu kuna Mateo zvazvaive zvakaita nguva yaNoa izvi
ndozvazvichaita nemazuva Jesu akuda kuuya. Saka chimiro chese ichi manje mukachienda pana 2 Peter, ndoda kuti muerenge 2 Peter 2 vhesi ya 4 to 5. Peter wechipiri chapter 2 vhesi ya 4 na 5 inoti kudini? Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro nokuvaisa kumakomba erima kuti vachengeterwe kutongwa, akasaregawo nyika yekare, asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama pamwe chete nevamwe vanomwe nguva yaakawisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Bhaibheri riri kuti manje panapa izvi zvaverengwa namufundisi zvatiri kudzidza kuna Genesis, Bhaibheri riri kubva rati imi tisati tambosvika panguva yaNoa kune ngirozi dzakapanduka kudenga. Mwari haana kungosiya zvakadaro. Ndobva tevere nguva yaNoa vanhu vakapanduka, hanzi Mwari akasvika pakuvaparadza nemvura. Saka pfungwa iri kunobuda ndeyekuti saka zvairaramika nguva yaNoa kana zviri kufanana nezvatakurarama, pfungwa dzinozobvepi dzekufunga kuti nyika ino ichangosiyiwa yakadaro? Unoziva kungorasika zvako betera. Kana munhu anonzi akasikwa ari pasi zvishoma kune ngirozi, inferior kungirozi. Ndizvozvo. Ngirozi dzakasikwa dzine hukuru hunodarika vanhu, dziri superior, dzoparadzwa. Vanhu venguva yaNoa kana muchiverenga kunonzi kwanga kuine vanhu vane mumwe wakakura, mitimba nyoka, zvekuti isusu netumhumu twedu taitoverengwa kuti komana tuchangotanga. But kana Mwari akaparadza mazivana akadarewa vaive nenjere dzakapinza, chaangazoremerwa nekuparadza inini kana iwewe tine netumhumu twedu hatisazvinyengera ishamwari. Handiti ngatiregei kuzvinyengera vateere. Chiri kuita kuti Bhaibheri yetu richitange riri kuenzanisa richikombeya, roda kunyatsoisa pachena kuti nyika ino iri kuenda kunoparadzwa. Haidi kuti urambe uine pfungwa dzekuti aiwa nyika haigume, kufa kwako ndokuguma kwenyika, nyika haigume. Ndopari kunzi iwe une shuwa kuti zvatiri kurarama zvaitwa nevenoa wenguva yaNoa, voparadzwa, ngirozi dzakapanduka dzikatandaniswa. Iwe uchifunga kuti no, tongoramba tiri mutsika iyoyo asi zvichikondinya. Hazvidaro. Saka vanhu vanofanira kuita sei? Onai zvakaitwa naNoa. Hebrews 11 vhesi ya 7. Hebrews 11 vhesi 7. Yes. Nekutenda Noa akati ayeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa, akagadzira areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake, akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yokururama kunouya nokutenda. Panzi mufundisa panapa pari kuti Noa audzwa naMwari kuti nyika yakundisembura, ndichaiparadza nyika inoyi. Yes. Noa akati kana zvataurwa naMwari zvichaitika. Right. Saka toita sei ndibvanze vachatopona bedzi pamvura yavanofanira kupinda muareka. Saka ivo vakaareka. Right. Kuratidza kuti Noa akabvuma kuti Mwari vari kutaura zveshuwa, akavaka areka. Right. For many years achivaka ende kunonzwa kusati kwambonaya zvekuti but aingoti nekuti Mwari vataura. Saka inzwai vateereri, ishoko rezvokwadi, nyika ino iri kunoparara. Munhu zvichienderana nekwaunogara nechimiro chauri, tendai kushoko raMwari, tiite zvinoita kuti tiponeseke panouya Jesu. Wakazoya here murove pastor? Genesis 7 vhesi ya 23. 7 Genesis vhesi ya 23. Yes. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvikaparadzwa, zvaiti vanhu nezvipfuyo nezvinokambaira neshiri dzedenga zvikaparadzwa panyika. Noa oga akasara nezvakanga zviri muareka naye. Saka zveshuwa murove wakatozouya ukaparadza. But patinoda kuti tisamborasika vatiri ndepekuti pari kunzi kaitikiro kenyaya yatataurai hando zvazvichangonoda kudaro pakuuya kwaJesu, kuti vanhu vari kungororana chero, vari kufunga zvakaipa nguva dzose, vanhu vafumuka vaora, asi hanzi Noa airamba achiyevera kuti hongu hasazvamboonekwa mvura ichinaya, asi hanzi naMwari ichanaya. Hanzi kusvika yatozouya iye nemhuri vakapona. Saka tinoramba tichitongotaura vateereri, kutaura chokwadi Bhaibheri riri kuti nyika ichaguma. Ngatiitei saNoa, titende kushoko iri, tiponese mhuri dzedu, nekuti zvakatozoitika. Saka panapa ava vakatozoparadzwa, asi vanga vawana mukana here vana? Vanhu vanga vawana mukana yewari 120 years vachiudzwa kuchiparidzwa maridze imwe chete iyo yekuti wedu wenyika iri kunoparara. Sure, Jesus is coming again. Zvinoga timbonzwa kambo, tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Mina senga tema ngekosi
ndinomuchingamidza yevateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuuya sembavha. Regerai vabetera vatitungamirire tienderere mberi. Iye zvinotoda kuverengerwa kuna Matthew chapter 24. Vaverenge zvakare verse 38 kusvika pa39. Mateo 24 vhesi ya38 nevhesi ya39. Nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika, vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka, vasingazivi kusvikira mvura zhinji yauya ikavabvisa vose. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Hanzi mazuva apaidyiwa, Right. nekunwa nekuwaniswa. Hanzi vasingazive kusvikira mvura yatozouya. Bhaibheri riri kuida kuita dambudziko nekudya here apa mufundisi? Kudya hakuzi kupiwa mhosva kana uchidya zviri pamwero. Alright. Uchidya zvisina kurambidzwa naMwari. Alright. Asi mamwe matauriro ekuti vanhu vaingomukaka vachingoswera semazuva ese, Life yaingoramba ichienda. Alright. sekunge hapana kwavakananga. Noziva zvakafanana kuti pane mufundisi akambotudza kuti rimwe gore achienda kumusha kwavo. Alright. Akamiswa so, akuda kutosvika kuda kumiswa so, apa iye akanga akatsika mota yake. Mapurisa aimisa. Vamwe vanhu. Alright. Iye akanga akangotsika because papa netara. Saka aingotravel semazuva ese. Alright. Anditwa zvona. Saka akato anga hanzi handina tsika yekumiramira, but ndakazongomanikidza kumira kuti vanhu vanyanya kudaya vachi. Anditwa zvona. Chakanga achimisirwa bridge, anga atonopinda bridge. Bridge ranga raeredzwa nemvura. Andazvona. But iye aingotravel semazuva ese sekunge aringonopfuura nepabridge. Saka mukutsanangura kukuita mufundisi pari kubuda pfungwa yekuti zveshuwa upenyu tiri kuhurarama semazuva ese. But ndofunga zvidzidzo izvi zviri kubva kuna Mwari zvinoda kuti chenjedza kuti paite kakushangashika kuti ngatichiregei kungoona upenyu huri hucharamba huchingoenda semazuva ese. Kunogona kudaro paane njodzi iri pamberi. Osaka vaidya vachingonwa vachidaro kusvikira zuva racho ratosvika vakarivara. Ari kungorondedzera kuti vaingorarama zviri nomawo semazuva ese. Saka chakaita kuti vatadze kuziva kuti murume wakunaya chiyapa undururani nekuramba kuteerera pachiparidza Noa. Because dambudziko ranga risiri mumadyiro, ende mumadyiro handimo munobva shanduko. But Mwari akatendera kuti vachirarama semazuva ese Noa aparidze. Saka ndobva vashaya hanya nazvo nemharidzo dzaNoa. Anongoparidza cheteka. Vaitoona achikoma mapuranga achivaka. Muri kuvaka iko hadhara napo. No, ndiri kuvaka areka. Ndiri izi ndiri muri kuvaka. No, mvura ichanaya. Zvokuti vanhu vachingoda achivaka. Ende mazuva iwe kwaingodiridzwa nedoa. Saka kwai kusiri kungoparidza bedzi asi nekutogadzira chimwe chinhu. Matauriro enyama apa mamutotaura apa ndabva ndafunga pfungwa iyi. Vateereri muchindoona ndina mukoma Gift Rodze muno mustudio nepfungwa yavataura iyi tiri kutokoma. Muchitoona tichiuya every week kudai tichidzidza nemi tiri kutokoma vanhu vaMwari. Pamwe pacho zvinoda kuti ungoti zvambonyanyoita sei varoma vari kuti every week tichingokoma mukacherechedza inyu zvimwe zvacho zvatototaura pano haisimbori nyaya yedu. Inyaya yatiri kutotora mushoko raMwari rekuti Jesus is coming again. Wedwe atirarame zveshuwa handei kumabasa, but pane chauda kuitika. Nyika ino iri kunoguma. Ndoda kuti muverenge pastor pana Matthew 24 ipapo. Verengai verse 40 kusvika pa41. Mateo 24 vhesi ya40 na41. Nenguva iyo vaviri vachava mumunda, mumwe achatorwa mumwe akasiyiwa. Vakadzi vaviri vachakuya paguyo rimwe, mumwe achatorwa mumwe akasiyiwa. Saka Bhaibheri ratanga ratiratidza zvaitika nguva yaNoa, ndobva ratotiratidza zveshuwa Noa achiponeswa, vamwe vachiparadzwa. Saka raakuchinyatsotsanangura kuti kaitikire ikako ndo zvazvichaita. Pari kunobuda mapoka mairi pasi. Nguva yaNoa kwakabuda mapoka mangani? Mairi. Saka pfungwa itoripo ndeyekutoti life iri as usual, upenyu huchingoenda semazuva ese kudaro, but pachabuda mapoka tu.
rimwe boka manje ndo richasvikirwa risina kugadzira rakarivara. Yeah. Kwete kuti havana kuwana mukana ndofunga mapatsanangura nditi but pane zviri kuitika muupenyu zviri kuvaraidza zvataurwa nguva yaNoa yanzi kune zvaitovaraidza. Yeah. Nyaya dzemereji hadzina kumira but pane zvairamba zvichivaraidza zvekuti vakashaya hanya neshoko iri. Saka bhaibheri riri kunoti futi sezvazvaive mazuva aNoa ndo zvazvichatoita futi mazuva ano, kuti tichitorarama tese mazuva ese tiri munyika imwe chete, mumba imwe chete, tichishandisa pamwe tichishanda kambani imwe chete. Pari kutonzi ipapapo chichasiyanisa vanhu kuti vari kugashira sei shoko ravari kunzwa renjodzi iri pamberi ipapo wanyatsokupeterawo patsanangura kuti magona kunge makatogarisana muri mukoma nemunyiki navatedzana kana murume nemukadzi muchiteerera mese zvidzidzo zvinezvi, but zvidzidzo izvozvo izvika zviri kutotsaura kuisa vanhu mumaboka mairi. Zvinotsaura sei? Umwe anozvinzwa usara adzamirwa pamweyo oti ndoita sei. Tiri kuona nemameseji amuri kutumira chero pari kufona vamwe wenyu kuti nyaya dzenyu ndadzinzwa ndochiita sei. Ndokutotsaura iko. Kune vamwe vanongoti vazvinzwaka umwe ndakasangana naye zvakanzi ndakakuona patv uchinyeba zvokuti saka unoda kuti umwe ari kuona kunyeberwa so ende akatojoka takatozidana kuparadzana angotaura statement kuti akaona uchinyeba zvokuti andazvona but vamwe vari kufona vachinzwa kudzamirwa. Saka kureva kuti meseji sekuparidza kwaita Noa pari kutoitwa mapoka mairi ekuti kuzongouya kwemurove asi Noa nemhuri yake vanga vatoo rumwe rutivi. Saka ngatiregei kuwana zvinhu zvinotivaraidza vana vaMwari sezvazvakaita nguva yaNoa. Hanzi kaitikire ikako ndokadzokororoka zvichaita nguva ino. Ndoda kuti muverenge Mateo 24 vhesi ya 42 kusvika pa44. Mateo 24 vhesi 42 kuenda pa44. Rindai naizvozvo nekuti hamuzive zuva Ishe wenyu raanouya naro. Asi zivai izvi kuti mwene weimba dai aiziva nguva yokusvika kwembavha ungadai airinda akasatendera kuti imba yake ipazwe. Naizvozvo nemiwo garai makagadzirira nokuti mwanakomana womunhu uchauya nenguva yamusingamutariri. Anzi rindai nekuti achauya sembavha. Ndo pari kubva hurukuro yeda. Saka mfundisi ndoda kuti muchindibatsira kuti pataona nguva yaNoa murovo uyu pawakanga wakunaya vanhu havana kutoiona here mvura ichinaya. Chiri kunzi chinoya sembavha apa chiyani. Na ukaona mvura haina kunaya sembavha yakaonekwa nevanhu vese kutoti mvura yakunaya ende vakatonyura mairi. Saka hachisi chakaitika muchiwande. Chakauya sembavha idhei racho ndo rakasvika vanhu vasingazive vaisaziva dhei rekuti zvakwana. But hakuzi kuzviitisa. Ndaona hamusati mapedza ndoda kuti muzopedza because pandiri kufunga nguva yaNoa ndoona kunge kuzviitisa because kana ndisiri kukanganisa bhaibheri rinototi Noa akapinda muareka kunonzi kwakatomboita kunge 7 days arimo pasina kana chiri kumboitika. Kupinda kwakaita Noa muareka vanhu vaito inini mupfungwa mangu sandaona vhesere kuti mumwe aitoti sekuru muri kuiteko imomo because hapana chaimboradza, hakuna makore, hakuna umbonaya. Saka mupfungwa mako mudhara uyu achakakwana here nevana vese avavharira imomo. Zvekuti izvozvo zvatiri kuita muno mustudio so but varume vanoshaya here zvimwe zvinhu zvekuita so oza panobumbura akatiti unoziva kuti iwo patai kuchikoro so waindikunda metsi but ndo paperera here metsi dziya dziya zvekuti kana tiri muno mustudio soka vanhu vari kutoona kuti kaita metsi yaka ndo kwadzagumira here metsi dziya. Musadaro because kana neno ndaitombowa kune makambani ekutoti vanhu vachindona vanenge vachitadza kunyatsoenzanisa kuti zvakafamba sei. Osaka vanenge vaitoti ndokwaperera metsi dzacho. Metsi dziya dziya dzese dziya saka Mwari anotadza kugovera zvipo mani. Wazvona. Saka ndo zvakaitwa Noa izvozvo. Saka havana kuzi nekuti zvanzi naJesu dai munhu aiziva musi unosvika mbavha aisaenda kunorara. Zvekuti iwo dai vaiziva kuti kutopinda kwaita Noa muark aiwa chirahwe nguva yatopera vangadai vakamhanyawo kunoti kupinda ichakavhurika. Saka kusvika kwemusi uyu ndokwakavasvikira sembavha. That's right.
saka bhaibheri rabva rati rindai. Ehe. Kudii kurinda? Kurinda kunzi gadzirirai Alright. zvinoenderana nezvamakatarisana nazvo. Venguva yaNoa vaifana kunopinda muareka. Ehe. Vova safe. Right. Ko vaiye zvino. Vaiye Because nyaya idzi dziri kunzi dzienzanise. Very good. Ehe. Vaiye zvinoka ndokwakabvira hurukuro dzedu kumashuroko Eh. kuti kana manzwa shoko todiko Eh. tendai muna Jesu. Alright. Tendeukai musiye hunhu hwenyu husingadi kwenda Mwari. Ehe. Mobhabhatidzwa. Ehe. Morarama muchichengeta mitemo yaMwari kusanganisira nesabata rake. Ndizvo zvinhu zviri clear zvinoda kuitwa nemunhu. Ende hazvidi mari zhinji zvinhu izvo. Saka munhu akadaro nhasi achizviita izvi tinogona kutomuenzanisa nemunhu apinda muareka. Kaka. Wasafe. Nekuti umwe anogona kuti atenda obhabhatidzwa otorarama achinamata ofa futi Jesu asati auya. But kufa kuye hakusi kurasikirwa katakadzidza chimwe chidzidzo Chia. panouya Kristu achamumutsa. Alright. Handiti wazvaonaka. Osaka inyaya yekutoti munhu atotenda atoita zvinodiwa atobhabhatidzwa akutonamata nevamwe. Right. Anogona kutoita accident otofa. Jesu uye asina kuuya watiri kutotaura. Asati auya. But hapana lose rapo. Aiwaka zvinhu tu zviri kukukidzana pamberi pemunhu ka kufa kana kuti kuuya kwaJesu. Pane chimwe chichatotangira munhu kune umwe wavakateerera. Matudi tatsanangura. Kufa kana kuti kuuya kwaJesu. Zviri kukwikwidzana. Zviri kukukidzana. Pamberi pako nepamberi pangu. Chero nemuteereri umwe nemumwe. Pane chichatotangira chimwe. Kureva kuti ngatichizvisai zva3. Kufa, kuuya kwaJesu newe. Chinofana kuhwina kutangira zvese apa chii. Iwewe manje tendeuka. Wobhita rufu rusati rwauya. Kana kuti Jesu asati auya. Iwewo ndiwotanga. Wotanga kuti kugadzirisa nyaya dzako pamberi paMwari. Very good. Kana rufu rwokuwana. Rwokuwana warutangira. Ko Jesu akauya uchiri mupenyu usina kufa. Watangira futi. Watangira futi kungotorwa uchienda. Alright. Because akakuwana wafa anokumutsa uenda. Akakuwana uri mupenyu anokutora uenda newe. Saka vateereri ngatirindei. But pfungwa yandoda kuti tirambe chiita kuti ijeke pastor ndeye kuti kuuya sembavha. Because chandoda kuti ijekereka ndoda kuti tibatsirwe naRuka. Ruka 21 verse 34 to 36. Ingwe iverenga. Ruka 21 verse 34. Inotaura zvembavha izvozvo. Chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nekudyisa nekubatwa nokufunganya pamusoro pezvinhu zveupenyu huno kuti zuva iroro rirege kukuwirai seriva. Nokuti richawira vose vagere panyika yose. Asi rindai nenguva dzose. Mukumbire kuti mugone kupunyuka pazvinhu izvi zvose zvinozoitwa. Mugomira pamberi pomwanakomana womunhu. Right. Panapa pari kunzi ndofunga maactivities eupenyu anogona kuvaraidza munhu ataurwa. Kunzi anogona kukuvaraidza achikupuruzira. Wotokanganwa kuti kune nyaya iri mberi. But riri kuramba richingoti rindai. Because hanzi zuva iri richasvika sekuvhara kunoita riva. Ende hanzi pane mapoka mairi. Ruzhinji rwepanyika hanzi vachawirwa naro seriva. But rabva rakurudzira rimwe boka zvikanzi asi imi rindai kuti murege kuwirwa nezuva iroro that way. Seriva. Asi zuva richasvikira vanhu vese. Asi richasvikira vanhu vese. That's right. Saka kune rimwe boka kureva kuti zuva iri ngarizosvika asi uchiziva kuti kune zvanga zvauda kutoitika wagadzirira upenyu hwako. Ndoda kuti mubva maverenga kuna vaTesalonike kutanga chapter 5 verse ya 1 kusvika pa4. Ngoverenga Esa akadaro. 1 vaTesalonika 5 verse 1 inotaura futi zvembavha izvozvo. Vateereri nyorai ndima idzi kuitira kuti muzodzidhivanisa muchikombeya kuitira zvijeke kuti panonzi Jesu anoya sembavha kuti kudii. 1 vaTesalonika 5 verse 1 kuenda pa4. Asi kana dziri nguva nemisi hama dzangu, hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu, nokuti imi mumene munoziva kwazvo kuti zuva rashe rinosvika sembavha usiku. Kana vachiti rugare nokugarika, ipapo kuparadzwa kuchakurumidza kuvawira. Sokurwadza kwomukadzi une mimba havangatongopukunyuki. Asi imi hama dzangu, hamuzi murima kuti zuva iroro rikubatei sembavha. Saka pandada pamapedzisira kuverenga panzi isusu vanotenda hatizi murima kuti zuva iri ritibate sembavha. Bhaibheri riri kutsimbidzira kuti zuva racho rekuuya kwaJesu ndo rinoya sembavha, kwete iyeba. Saka ipapo ndo pandoda kuti mundibatsire mufundisi. Ndoda kuti mundijekesere because
pamunotipinza chechi ndimi mapasta mune mamwe mavara amunoshandisa sekunge zvinonzi Jesu kuuya kwaachaita kanenge kakuba vanhu amenoti ndinyatso vamwe vanoti rapture kuti anouya obayiwe bete raoenda newo right ndopfungwa yacho iya ndoda kuti ndokosara ndigere muno mustudio mumwe atobiwa ndopandoda kuti muchindibatsira manje because bhaibheri riri kuita kunge riri kutsimbidzira kuti kuuya sembavha ukuka izuva racho kwete kuti iye ari kusikoba pabva panze zvinoita sekurwadza kwemimba mimba haitaurwe chero neteknoloji iriko hakuna vanoziva dheti neawa ichatanga kurwadza nhumbu inongokaruka yarwadza saka hanzi ndokauyiro kachaita Jesu achakaruka auya saka zuva rake nemusi wacho ndo zvinoita sembavha kuuya makavarairwa musingazvifungiri iye haana chikonzero chekusikoba ndopandoda kuti mujekese because ipfungwa inotaurika yekuti vamwe tichagona kutosara tiri pano panyika vamwe vakasoenda kudenga kare vachisikotorwa vachidaro totosara tichiparidza tiri muno mustudio ivo vanhu vakatoendaswa kudenga anogobireiko munyika yake hapana chekuhwanda kuuya kwajesu kuchave very public actually ndo event ichava the most public ever saka muri kuti kuuya sembavha izuva racho riri kunzi runaya sembavha umbavha hwacho kuuya musingazive kuti izuva ripi hazvisi kureva zverapcha zvamataura hapasi hazviri kubvutwa kwevanhu 1 zvinoza painoroisa nana ukainzwa ichitsanangurwa pfungwa ika unotozwa kunzi munogona kuti muri mukombi drive wenyu otobiwa unosara uchifunga kuti wakumanaka saka kombiyo zvoita sei munhu akabiwa taapabridge saka hakusi kwekuti Jesu achaba vanhu allright izuva richasvika saka vateereri ndofunga patiri kudhivanisa ndima dzemubhaibheri dziri kuisa pachena kuti kune zvinovaraidza panyika zvichapuruzira vanhu zvakadaro zvekuti zuva rekuuya kwaKristu richasvika vanhu vakawanda vasina kugadzirira but vatesaronika yabva kuti isusu hedu vanotenda ngatichiregai kuti zuva iroro ritisvikire sembavha ngatirindei tigadzirire tiite zvinodiwa kuti wedha rufu ndo rwatanga tatakagadzirira wedha Kristu auya tiri vapenyu tinowani kwatakagadzirira pakajeka toda kutenda ngatimbonzwa kambo tuye tienderere mberi. Nafamba kure nekumusha tenzi zvinodzoka ndakaita zvakashata zvinodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi nouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndokatadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini ndogara kumusha ndarasa makore mazhinji tenzi zvinodzoka nondiyuka nemasodzi zvinodzoka kumushata manudzai maoko enyu tenzi nouya nditore ndite muranda wenyu nokuti ndokatadza nodzoka kumusha wenyu kumusha zvese zvashata mwana wenyu narinizve zvekusafamba ndoya tenzi zvekusafamba nditore ndite wenyu narini ndogara kumusha. tino muchingamidza yevateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuuya sembavha takatarisana nekudzoka kwaKristu. muchikamu chapfuura bhaibheri raisa pachena kuti kuuya sembavha kunotaurwa takanangana nekudzoka kwaKristu hakusi kureva kuti iye ndiye ari kusikoba vanhu. iyi pfungwa inotaurika inogona kupiwa mazita akasiyana rapcha nezvakadaro
asi chichauya sembavha kuvanhu vakawanda vanenge vasina kugadzirira. Izuva racho parichasvika richauya Jesu. Iye haana chikonzero chekusikoba vanhu vaakatombofira zvinoonekwa pachena, nekuti kana ari mukundi achakunda wakaipa wedu, haana chikonzero chekuuya kaverevera achibvuta vanhu. Tauda kuti Bhaibheri richibva rakombera richiisa pachena kuti kawiro kake kanenge kari secret here. Toda kuti muerenge kuna Mateo 24 verse 26 to 27. Mateo 24 verse 26 na 27. Yes. Zvino kana vakati kwamuri, tarirai ari kurenje, regai kubuda. Tarirai uri mudzimba dzomukati, regai kutenda. Nekuti semheni inobva mabvazuva ichipenyera kumavirira, ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana wemunhu. Nyaya yekuuya kwaKristu haisi kuzova secret. Hanzi sezvinoita mheni ichipenya ngoma kubva kumabvazuva ichienda kumavirira. Right. Ndo zvazvichaita kuuya kwaJesu Kristu. Pabva panze hanzi kuri kwekuti paita dzimwe pfungwa dzekuti anenge achitonzi akatouya ari kwakati nekwakati kana kupurazire kwaningi. Hanzi nyaya iyoyo regai kuitenda. Kutaura kweBhaibheri riri kutya kuti kuna angatendere nyaya yakadaro pastor. Aiwa pastor, tiri kutaura hedu mazita kana tiri muno mustudio. Taura iti. Asi pane imwe nguva yakatombonzi auya Kristu, vanhu vakatokwira mabhazi. Muchiti muri kuenda kuna Kristu? Vanhu vakatokwira. Hatisi kutaura kuAmerica aiwa, tiri kutaura muno mukati menyika yedu ino yeZimbabwe, vanhu vanototaura shona. Alright. Vakakwira mabhazi. Because pandaiona vhesi rika ndangofunga kuti kungowedzerawo kwekungonyora mapeji eBhaibheri. Because rabva ratoti even akanzi ari kwakati haikonei kuti ndikashati kune here munhu mukore uno angatoudzwa kunzi Jesu akaya ari kwakati akaenda. Ende vanhu vakandishamisa pane vakaenda. Vamwe vacho vanhu chaivo vanotoverenga, vanogona kuzviverengera Bhaibheri. Vasvika grade 7. Aiwa, kwete grade 7. Taura munhu akatokubasa, akatopedza form 4 akatoita imwe course. Otonzi Jesu ari kwakati wakaenda ivavo. Vateereri, hanzi kuuya kwaJesu hachisi chinhu chichava secret. Hachisi chinhu chekuti ungade kududzirwa nemumwe kunzi akauya. Mheni ikapenya, even muri mumba mune rima, mese munozviziva kuti mheni yarova. Audzwe nemumwe kana kuti uzonzwa panyuzi kuti kune mheni yakarova kumaraini kwenyu. Aiwa, zvinooneka. Chimwe chinonyatsoratidza kawiro kaKristu kuti inenge iri public event. Verengai vaTesalonika okutanga chapter 4 verse ya 16. 1 vaTesalonika 4 verse ndeya 16. Nokuti shamene uchaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Hanzi iye mbune achaburuka kudenga. Bhaibheri riri kuti paanenge achiburuka kudenga, hanzi panenge paine kudaidzira, a shout. Ndobva rati nezwi remutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari. Zvinhu zvinonziko here zvimvunisi? Noise yacho iri kutaurwa kana panzi kudaidzira, nezwi remutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari. Right. Iye rabva rati iye amene. Right. Ari kudaidzira akazi kamwana ke panext door. Ndiye ari kudaidzira. Ende haasi kudaidzira muno mustudio. Ari kudaidzira kuti zvinzikwe pasi rese. Pfungwa iyi chandikuitira kuti ijeke kwamuri vateereri. Ndiri kuita ndidhivanise nepfungwa yekunzi tarirai anouya sembavha. Saka muchikamu chapfuura tatoona kuti kuuya sembavha izuva racho. But iye manje Bhaibheri rakuchitiisira pachena kuti chekutanga sezvinoita mheni kubva kumabvazuva kusvika kumavirira. Zvikanzi pane kudaidzira kukuru, pane izwi remutumwa mukuru, poita kurira kwehwamanda. Ndoda kuti mubva maona Bhaibheri pane parakadhivanisa pfungwa idzi mumutsara mumwe chete. Kuuya kwembavha richidaidzira neruzha runenge ruripo paachauya. Verengai kuna Peter wechipiri chapter 3 verse ya 10. 2 Peter 3 verse ndeya 10. Asi zuva raShe richauya sembavha, naro denga richapfuura nokutinhira kukuru. Chimirai makadaro. Kwanzi asi zuva raShe richauya sechi? Sembavha. Chichanzi chikuya sembavha? Zuva raShe ndo richauya sembavha. Zvikanzi musi uyu naro denga richadii? Musati maenda ipapo hanzi paine kutinhira kukuru. Right.
saka pane zinoisi hombe zuva rauya sembavha, Right. asi iye Kristu paari kuuya pari kunzi panenge paine kutinhira kukuru. That's right. Saka zviri kubva zvaisa pachena kuti evhendi iyi pastor iri kuita kunge ichazivikanwa nemunhu wese, Asi haidi wese. kuverenga munewspaper. aiwa unozvinzwira Zuva ringavhundutse vanhu kuti nhai atouya, but akuuya kwanzi panenge paine kutinhira kukuru. yes ya saka evhendi yekuuya kwaKristu vadikani tinoita kunge tiri kuramba tichitsimbidzira pfungwa ika kuitira kuti zvijeke kwatiri kuti Kristu haana chikonzero chekusikoba vanhu, haana chikonzero chekusikotora vatsvene sezvinoita mbavha ichitibira maredhiyo nemaTV. Kuuya kwake kune kudeedzera, kune ruzha, kune kutinhira kukuru, kune kurira kwehwamanda, asi zuva ndo rinenge rasvikira vakawanda vasina kugadzirira sembavha. Pari kujekashungudza ndine ndinadzoka ndedzekuti zvijekere even akasvika grade 7 aiwa apa munhu wese ajekerwa. saka ngativerenge imwe ndima yekupedzisira mukoma iri kuna Korinde wekutanga chapter 15 verse 51 ne52. tiri kuverenga vakorinde vekutanga 15 verse 51 na52. tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose, pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusavora, nesu tichashandurwa. Bhaibheri riri kutsanangura mawira achaita Kristu, kwete zuva rekuuya kwaKristu. Zuva Bhaibheri raisa pachena kuti richasvika sembavha, harina anoziva. But mufundisi pari kunzi sekubwaira kweziso, handipo here panobva pfungwa yekuti vanhu vachabvutwa mufundisi? Na pari kunzi sekubwaira kweziso ka dai kwakuri kutaura kwenyu seunombokanda kachirungu, munhu angadai akati within a second. Ari kutsanangura kuti zvichatora nguva yakadii kumuka kwemunhu achipuhwa muviri mutsva kana kuti kuchinjwa kwemunhu mupenyu achipuhwa muviri mutsva. Saka ndo zviri kunzi hazvizotora nguva muswere wese aiwa, because ziso rinongoti kwai handazvona. Saka zvinoitira ka second, so hwamanda yarira, Jesu adaidza, akafa ari kumukapo, mupenyu ari kuchinjapo, haisi nguva yakatambanuka aiwa, because ari kuzvikomanda ndiKristu nesimba rake reumwari. Ndandafunga kuti pari kunzi sekubwaira kweziso kuti hwapu hakuzi kubvutwa aiwa, kuri kutonzi and abva arondedzera zvinoitika mukubwaira kweziso zvacho, hakuzi kubvutwa kwemunhu, kumuka kwaakafa nekuchinjwa kwemupenyu vachipfeka kusaora. That's right. Saka mubhaibheri vateereri patiri kudzidza nyaya yekuti kuuya sembavha, tichipedzisa chidzidzo ichibata izvinhu izvi, nengari yezvinovaraidza zviri panyika, nyika icharamba ichiita kunge pasina chachinja. Vasingatende kushoko vorivara, vopuruzirwa, kusvikira musi unouya Kristu vasiri prepared, vachaparara. Asi Bhaibheri rabva rati isu hedu hatizi murima vanotenda, dheira harifane kuzotibata by surprise yakadaro. Why? Tinofana kufanogadzirira iko zvino. Tichiita sei? Nekusarudza muponesi tosiya nzira dzedu dzakaipa. Mwari otipa simba rekurarama sezvaanotarisira. Saka kwanzi kuzouya kwake manje, iye achiuya haasi kuzouya ari Jesu ari kunge sembavha kusikoba vatenda. Saka Bhaibheri mundima dzataverenga dzaramba pfungwa inotaurika yerapture, yekuti people will be raptured, vachibvutwa motozongokaruka vanhu havasisiko, vamwe vaenda kudenga musingazive. Zuva ndo richasvika sembavha, asi kuuya kwake pastor ndokwanzi kuita semheni. Hanzi semheni one, ndobva kwanzi pane kudaidzira, panzi pane zwi remutumwa mukuru, panzi iye amena, hasi wekuti munozoudzwa kunzi kune kwaasvikira. Handitika zvikanzi pane kurira kwehwamanda, zvikanzi denga richatinhira. Pabva panzi futi navakorinde manje chichaitika within a second, maisaka chirungu ikako sekubwaira kweziso, kushandurwa kwevanhu vatsvene, vanga vakafa kana kuti vapenyu vanga vari vatsvene. Panouya Kristu, ivavo yanzi within a second, in the twinkling of an eye, vanoshandurwa miiri yavo, vopfeka miiri yekusaora. Saka Jesu achauya zvinoonekwa nevanhu vose.
rombo rakaipa zuva iroro rikakusvikira usina kugadzirira. Ndoda kuti mutaure nevateereri vedu mumeke sure kuti vanzwa nyaya iyi mubva mava panhare kuitira kuti tirambe tichidzidza navo. Ndinodayira vateereri kuti zvakujekerai sezvazvandiitirai, zvanyatsojeka kuti Jesu watakamirira haauye zvekusvoba vanhu, ari kuuya pachena, ende hazvizobude munyuzi, muredhiyo kana mutv kunzi asvikira kwakati ayewa. Achauya zvinoonekwa nemunhu wese, chero mutende anga akafa achimutswa, anga ari mupenyu achishandurwa. Vanga vasiri redi vari vapenyu ndo vatakadzidza vaiva kunzi vachatanga kutiza manje, because anenge achiuya nezinoizi akakomberedzwa nekubwinya kunotyisa. But isusu tapuwa mukana vateereri wekuti tigadzirire kuuya kwaJesu. Ngatigadzirirei. Tinogadzirira sei? Gashirai shoko iri, tendai muna Jesu, bhabhatidzwai, mumunamate muchiteedzera kurayira kweshoko rake. Mwari akuitirei zvakanaka. Panogona kunge paita vawana vaisangana nemibvunzo kubva muhuri kuredzi. Kwamugere ikoko kana kuine hama kana shamwari vavakidzani vanopinda sangano rema7th Day Adventist, endai kwavari nemibvunzo yenyu. Vanoziva kwekukuendesai kuti mubatsirwe. Kana kuti zvichikunonokera izvozvo, munogona kufona kana kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS panhare dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Pamunotumira mameseji kana kufona, zvakanaka ukutaura kuarea kwamugere, kuti kana paine zvimwe zvirongwa zvinogona kurongwa zvinopfuura nekwamugere ikoko zvikusvikirei nyore. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimu tungamirwe. Tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza. Tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondishisa andichienda zororo, ndotsamira kune mwinga ndinzwe imwi moti ndinoku